Isu satsigirwe nhabvu tirongotiwo zvakaitwa navafidza nevamwe we-G40 sorry nevamwe weZifa. Pakakanganiswa zvikuru kuti munhu kana apiwa red card anenge atopiwa red card. Kubhora nhau dzebhora idzi ndedzekuti dzine mitemo, saka G40 sorry Zifa haifaniri kuti kana paita chataurwa narefu iyo yopindira. Iwo ndiwo president, dai vangoti aiwa zvakatotaurwa narefu izvozvo ndizvozvo, maitozonzwa kuti vari kumba ndopavakafona vachiti aiwa red card iyo ngaibviswe ende bhora racho ngaritangidzwe. Izvozvo Highlanders yakutiwo yakuda penalty yayo, of which it's true because Highlanders yakabirirwa pena yayo, saka chairova rini chairova sei pamudhara apapo akanyepa pamudhara